Uncle Saint, the legendary Madvi, First Clan people. Kure kwemeso wakati switsa, kure kwenzeve takanzwa mazwi, kure kwetsoka wakati fambira, panoda rubatsiro wakati batsira, twakaiveko tikawatsigira, hanzasi ya mai wako Uncle Saint. Your favorite channel, Saint TV. So Abamandi Uncle Saint. Your favorite channel, Saint TV. Your favorite channel, Saint TV. Respect for the message, Valentine's. Son of Abamandi Uncle Saint. Glide, aka Sam Kuru, encouraging you to follow Saint TV on Facebook and subscribe to Saint TV on YouTube. Right, nasi ndiri kuno KuEpworth, kuno KuOverspill. Tikasvika paOverspill, toramba tiri straight kuno kunonzi kuchi KumaE kwa210 handiti, ndo patiri panapa mukati meEpworth. So zvazvo kunditi nditi direct, ndogona kutadza kudirect yai zvakanaka nditi but ndakupaziva kupasvika. So ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV basa chienda mberi. Zvino ndakagara kana kuti ndakamira nemudzimai wandakasangana naye mazuva akapera munzvimbo yeMagaba Kumbare musika handiti. Takasangana kuMagaba Kumbare, tikakurukura, tikaona kurukuro yatakaita yatakaposta pano paFacebook nepaYouTube. Nhasi tatirega tiuye tizovaona zvakare. Makasimba? Tiripo makadiwo. Tiri nani? Kwakadiwo kuno? Kuno kuri right, kuno tinofara. Handiti? Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuzivai zvakare. Pano mwatotanga kuona izvezvi kuti zita munonzani uye mune makore mangani? Zita ini rangu rinonzi Lydia Chitana. Ndiri wa 1976. Ndine 47. Oh, 47. All right. Dambudziko ramuinaro idambudziko rei? Dambudziko randinaro idambudziko rokuti ndoshayiwa vanondiyeupa, ndoshayiwa chikafu nokuti handisina munhu uchandichengeta, vose vainichengeta vakashaya. All right. Nhasi paipe patikataura ndakati ndichauya. But zvakaita ndezvekuti zvandakavimbisa zvisati zvanatsobatana. Vanhu vanenge vari kunonoka kuresponda kuvidhio redu, asi pane zvimwe zvatatinazvo zvatanga tinazvo kare zvatanga takaunganidza, ndo nhumbi dzatinadzo panapa. Ndabva tafunga ndikati rega tiende tinokusirai mumbowanawo kana kutengesa madhola, $2, $1 for 2, muchidaro kuita kuti mumbosanwana zvikuru sei zvekuita handiti pari zvino. So pane hama dzakambondipa hembe idzi dzandauya nadzo. Mungada kutiwo kudii kune vakambotipawo hembe dzatakuigirai nadzo? Ndinoti rambai muchitandavadza ruoko rwenyu kuti munobetsera vaya vanotambudzika, ende patapudzwa ngapawedzerwe. Vakuwedzere pakakura chaiko chaiko, kuti naMwari munonamata ngakuwedzere nepamatapudza. Aiwa, tinotenda. So iye zvino tiri panapa, chandangokwanisa kuuya nacho hembe kutaura chokwadi hama dzangu, but pamusha panapa panodawo kudyiwa, pane mwana anoenda kuchikoro, mai zvinovaremera. Iye zvino tatoti tingowasirawo izvi, but hatizivi kuti zvichatengwa kusvika rini handiti. So kune vane vachida kubatsira, nhamba ndo dziri pascreen. Kune vanoda kubatsirana nehama yedu, vanzvadzi, amai, munin'ina, sisi vedu vanoda kubatsirana nemhuri iyi, makasunungobata, especially paChristmas panapa. Havatorina pekutangira, ndakambotaura navo paChristmas panapa havatorina. Mwana ada kuenda kuchikoro, havatorina kana mari yeschool fees. So makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen. Also wheelchair, also maitaura nyaya zveku izvi.
zvemabvi swirire padhuze. Mafambiro chimbofamba ivaone kuti munofamba sei kuitira kuti vaunzwisise kuti zvemabvi ndo dzinotori bhutsu dzenyu. So mafambiro avo havagone kufamba netsoka, vanotoita zvekukambaira zvamuri kuona izvo. Ndo mafambiro avo. So mabvi umo vanowanzoita challenge yekuti vanokuzvuka. Saka pane vanokwanisa kutibatsira nezvemabvi makasununguka zvakare uche yekuti vange vari vanobatsirika. Makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen kuitira kuti tinge tinobatsirana navo kuti pamwe zvingareruka handiti, pamwe zvingavarerukira. So kuchema kwamuri, hanzi mwana asingacheme anofira mubereko. So isusu pese patinoita dambudziko chatinoita kudzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe, nekuti simba redu riri mamuri. Simba rehove hanzi riri mumvura. Saka isusu mukatiramwa, mukasati cheuka, mukaona video mukangoignore, ziva kuti hamuna wamasiyira nyaya, hamuna wamaignore. Nekuti mimi ndimi upenyu hwedu, ndimi mufaro wedu, ndimi munoisa mufaro kune vanotambura, kune vasina. So ngatibatsiranei nemudzimai ari panapa. Saka mungati ndezvipi zvamuri kuda iye zvino? Ikone zvandiri kuda mari yechikoro nechikafu inobetsereka, kuti kone zvakufambiki, nyamboda kufamba ndoda kutenga hafu kusvika noda kwamadhaka. Nekuti nditewo chibhizinesi changu chokuti nditewo chinondisumudzawo ndibve pachidane panombodogara ndotokuchengeta pasi pangu. Saka pokutangira pacho imba yacho inotovhinda, totoshawa kuti toendepi, nyambo kwanzi kunoloja, mari yacho nendisina. Saka ndofunga muri kungozvinzwira kuti vari kuchemawo kuti vakaonawo chikafu kuti vararame panapa, kuitira kuti upenyu hwavo huvarerukire. Makasununguka ngotibata panhamba dzepascreen kuti basa ribe raendera mberi. Aiwa, tinokutendai, maita henyu tinovimba kuti tichakubatai zvakare pakaita hama dzinotibata. Iye zvino zvatakwanisa kuuya nazvo ndizvozvi, hapana sofa atatitumira anything kana kutibata. But ngatingorambai tichinamata kuti Mwari wekudenga vanzowo kuchema kwedu, vanzowo munamato edu, hama dziri kutiona dzinge dzinozobatsirana nesu. Ndinotenda vaisa ruoko rwavo kundibetsera. Rambai muchiwedzerwa, rambai pamatapudza ngapawedzerwe. Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe ngatibatanei tibatsirane nehama yedu. From Uncle Saint TV crew, for now tichiti it's much love.